South Africa, South Africa, South Africa. Nguva yedu yasvika. Nguva yatanga takamirira, nguva yekuponeswa. Zuva redu riye rasvika ra 3 August. Eh, hapasisina mazuva ekusangana pachikomo cheMount Zion eh, muJimston. Ndipo patiri kusangana muJohannesburg nemusi weSaturday musi wa 3 August. Huyai tisangane South Africa yose tisangane nesimba remweya mutsvene tiponeswe matambudziko ose nhamo dzose dzatiri kuchema zvatinokumbira kuna baba zvose huyai tisangane nemuchinjiko watenzi mikaeri agotiponesa agotiyambutsa mukati mezvinorema zvose chiuyai makokwa mose vane zvinorema zvinorwadza zvakasiyana siyana hapana eh, rudzi rwedambudziko asi matambudziko ose uyai tisangane nemweya mutsvene eh, South Africa gadzirira ndiri kuuya nechipiyaniso chababa kuzonyaradza vanochema vanotenda vagoponesa vose vachafa vachiuya kuchipiyaniso kuzosangana nesimba rababa vese vachatungamirirwa ndiro simba rababa Pauchapupu ndakauya pano e, tiri vatanhatu e, tadzoka futi tiri vatanhatu asi uchapupu hwandinopa ndehwekuti nyaya yatinayo e, takamboiti chidimu chayo tichiti tine saka kumacho kuri kufamba zvakanaka zvinoratidza kuti e, simba raishe Michael riri kufamba inga tiri vatanhatu pano rufaro kwamuri. Ndoda kutenda Tenzi Michael. Eh, ndine mufaro mukuru nekuti vhiza rangu rakaita asi nhau yandava kuzopupura pano ndeyekuti nyaya iyi yakataurwa pano pajekerere vakanga varipo vakainzwa Tenzi Michael vakati mwanangu ndakukupa vhiza saka ndauya kuzotenda chiti baba vhiza rakaita. Taurai mhai. Iri da kutenda ndakauya pano nemwana wangu uyu wandinaye. Ndaka Taurisai mhai mubatsirike. Pano achigara akatota kunhengo yake achibuda huni. Ndakauya naye pano achigara akanyorova achibuda mbeu. Saka ndongotendawo nezvekuti Zvakaita here? Zvakaita here? Hazvichabuda. Ndinotenda zvichaitika. Eh, tarirai nyaya. Tarirai nyaya. Mwana uyu makore mangani? Mwana uyu makore mangani? 7 years. 7 years. Anga achiburitswa Anga achiburitswa mbeu isina kunaka. Mbeu isina kunaka. Mbeu yana baba. Mbeu yana baba. Ichibuda mari. Ichibuda mari. No, 7 years. Zvino 7 years. Ndikati aiwa. Ndikati aiwa. 7 years hazviite. 7 years hazviite. Zvingaitawo 7 years. Zvingaitawo 7 years. Hazviite. Hazviite. Saka vari kuti aiwa. Saka vari kuti aiwa. Mwari avakundisa. Ngatitendei kumbiri yababa. Anga azviita kwenguva yakadi. Anga azviita kwenguva yakadi. Akatanga last year. Last year August. Last year August. Ndopazvakatanga. Ndopazvakatanga. Awanirwa nyasha vapano. Awanirwa nyasha. Vanofamba. kuporeswa kwandakaitwa. Ndakauya ndisingagoni kunyatsofamba. Ndauya kuzotenda kuporeswa kwandakaita. Ndakauya ndisinganyatsogona kufamba. Ndichirwadziwa nehipi. Ndichirwadziwa nehipi. Asi zvino ndaakufamba zvangu. Asi iko zvino ndaakufamba zvangu. Ndongotendawo Mwari wepano. Ndakutendawo Mwari wepano. Kuti ndakaporeswa. Kuti ndakaporeswa. Kana muchirangarira. Kana muchirangarira. Ndichiprofita ndichiti ndiani ane mabhonzo akavirika kana akabuda rimwe bhonzo. Ndichiprofita ndichiti ndiani ane mabhonzo akavirika kana ari kubuda rimwe bhonzo. Amen. Mwana wenyu ndiye akazotaura paFacebook. Mwana wenyu ndiye akazotaura paFacebook. Akati amai vangu ndafara nhasi varapa. Akati amai vangu ndafara nhasi varapa. Vanzi vane bhonzo rakabuda apa. Vanzi vane bhonzo rakabuda. Pamusoro perimwe bhonzo. Pamusoro perimwe bhonzo. Mune mwana kuSouth Africa. Mune mwana kuSouth Africa. Eh. Akataura paFacebook. Akataura paFacebook. Ndatoziva kuti oh ndiye uya. Ana amai vandarapa. Ana amai vandarapa. Aiwa ndatenda. Aiwa ndatenda. Ndoda kutendawo. Ndakauya panapa nemunin'ina wangu airwara. Ndakauya panapa nemunin'ina wangu airwara. Airasika njere. Airasika njere. Vachiri kundirangarira ndaigara pamba pamadzimai Wini vainamata panapa. Vachikundirangarira ndaigara pamba pamadzimai Wini vainamata panapa. Vabereki vangu havana kumbosvika pano. Vabereki vangu havana kumbosvika pano. Saka mai vangu nasisi vangu vauya kubva kumusha. Saka mai vangu nasisi vangu vauya kubva kumusha. Vachidawo kutenda nekuonawo iwo ishe vakarapa munin'ina wangu. Vachidawo kutenda nekuonawo iwo ishe vakarapa munin'ina wangu. Ngavauye ndivaone. Vasadare madzimai vasadare vakandibatsira. Ndinotendawo nemadzimai vasadare vakandibatsira. Naizvozvo ndinongoramba ndichirumbidza Mweya Mutsvene kwese kwandinenge ndiri. Naizvozvo ndinoramba ndichirumbidza Mweya Mutsvene kwese kwandinenge ndiri. Ndinotenda. Aiwa ndinotenda naizvozvo. Makadiko vabereki. Makadiko vabereki. Yeah. Makadiwo ishe. Uri kufara here? Uri kufara here? Tiri kufara ishe wangu. Hama yenyu yakanga apenga. Hama yenyu yakanga apenga. Apenga. Ishe wangu. Mwana wangu. Chati ndatenda. Ndichauya kuya kuno nekutenda. Aiwa handina basa nezvamuinazvo. Aiwa handina basa nezvamuinazvo. Kana mukasandipa zvamuinazvo. Kana mukasandipa zvamuinazvo ndinotendwa naMwari. Mwari ndiye akandituma. Nokuti Mwari ndiye akandituma. Mwoyo yenyu kana yatenda. Mwoyo yenyu kana yatenda. Matenda nemwoyo yenyu. Matenda nemwoyo yenyu. Inovirika pane zvandinopiwa. Inovirika pane zvandinopiwa naMwari. Ishe ndinoda kukutendai. Nekusunungurwa kwakaitwa munin'ina wangu. Nekusunungurwa kwakaitwa munin'ina wangu. Panguva yekuti takanga tagumirwa. Panguva yekuti takanga tagumirwa. Nekuti kwese vakanga vachiti hapasisina futi zvaachaitwa. Nekuti kwese vanga vachiti hapasisina futi zvaachaitwa. Tangomirira rufu. Tangomirira rufu. Nekuti mhepo iri papa haichabviswa. Nekuti mhepo iri papa haichabviswa. Kuzvishavane ishe wangu. Ari kuzvishavane. Kumba kwake. Ari kumba kwake izvozvi. Ari kumba kwake izvozvi ishe kumurume wake. Aitopenga ari kutobika. Munhu aitopenga ari kutobika. Ari kutobika ishe. Chokwadi. Aiwa ndatenda. Ndinotenda. Kutenda tenzi Maikoro. Ndakauya pano ndine mwana wangu achirwara nepfungwa. Ari kupi ngauye. Enda pana mai vako. Mwana wangu akarapwa pano svika ave raiti. Inini ndakanga ndakazvitakura. Ndaisununguka nemaoparesheni. Asi ndauya pano ndakasununguka zvakanaka. Chipo chemwana musikana. Mwana aigara akasungirirwa achi pari ipapo ndo pakanga pane toireti yake. Ini ndakabva kumba musi waSaturday ndichinzwa pamwoyo pangu apa pasingafambi ropa zvakanaka ndichinzwa kuda kutofa. Tatenda mwanangu. Sauri kuchema. Kuchema kufara here? Kuchema kufara here? Ndiri kufara. Ukaona munhu ochema. Ukaona munhu ochema. Ndakamuona paakasvika. Anga asina nguva yekutaura. Anga asina nguva yekutaura kuti ndiri kurwara. Isu tobva kuMwenezi kuPambe. Tenzi Michael vakasvika kumusha kwedu. Vakatitaurira vakati kune nyoka inogara pamusoro pechiruvi apo. Vakatitaurira vakati kune nyoka inogara pamusoro pechiruvi apo. Inotombouya ichidya chikafu. Inotombouya ichidya chikafu. Vakati kana ndavaka miteuro yangu. Vakati kana ndavaka miteuro yangu. Zvitukwani zvichasara zvichifa zvishoma nezvishoma. Zvitukwani zvichasara zvichifa zvishoma nezvishoma. Baba Michael vakaita muteuro wavo. Baba Michael vakaita muteuro wavo. Asi takasara tichiona nyoka, nyoka yakauya napamunhanga. Asi takasara tichiona nyoka yakauya napamunhanga. Dzimwe dzaiuya dzichiuya nekuruzhowa dzirigo dzaomheterwa. Dzimwe dzaiuya nekuruzhowa dziri dzaomheterwa. Dzimwe dzaingotevedzawo madziro. Dzimwe dzaingotevedzawo madziro. Vakabva vavaka muteuro pamba pedu taibika sadza nesaizi 3. Vakabva vavaka muteuro pamba pedu taibika sadza nesaizi 3. Saizi 3 iroro tanga tisingaguti. Saizi 3 iroro tanga tisingaguti. Asi baba Michael vakatora mudziyo webhodho vakavaka muteuro wavo. Asi Tenzi Michael vakatora mudziyo webhodho vakavaka muteuro wavo. Takasara tichibika saizi 3 tichidya sadza tichisiya. Takasara tichibika saizi 3 tichidya sadza tichisiya. Mwenezi kune varoyi. Uku mwenezi. Kune chii? Varoyi. Hey, ndopane mwana wekumuka akabviswa chipfeko nepedi remukati. Kumuka asina kudhisapiya kuenda. Ava patuyo hachataura ndeupi. Tinotenda Ishe wedu. Kumuka akakurwa mbatya dzese. Funga kuti panobviswa nepedi nepedi. Mwari ndoda kutenda Tenzi Michael. Ndakauya munomu ndichichema ndichitaura nababa naTenzi Ishe ndichiti ndine dambudziko rekukoti renyaya yanga iri kukoti. Ndakauya muno ndine dambudziko renyaya yanga iri kukoti. Ndichibva ndanzi ndapuwa zambuko, pandakapuwa zambuko bva ndafonerwa kuSouth Africa kuti uya kubasa. Ndakapuwa zambuko ndobva ndafonerwa kuSouth Africa kuti uya kubasa. Izvozvi ndakadzoka kuti ndiuye kuatenda koti, takakunda nyaya yekoti. Ezvino ndakadzoka kuti ndiuye kuatenda koti, takakunda nyaya yekukoti. Nesimba rese nekutiyambutsa kwavanoita. Ndoda kutenda Tenzi Michael nesimba nekutiyambutsa kwavanoita. Dai zvaramba zvakadaro. Ndoda kutenda mweya mutsvene wenzvimbo ino. Ndakauyawo pano nemwana wangu achirwara. Ndoda kutenda mweya mutsvene uri pano kuti vari kubata basa. Mwana airwara nei? Ezvino mwana wangu ave raiti. Anga ave kutenderera njere. Aiwa ndotenda Tenzi Michael, haa zvinhu zvese zvazvaenda musango. Aiwa ndotenda Tenzi Michael, zvinhu zvose zvazvaenda musango. Asi vakamira neni, vakamira. Kasi vakamira neni, vakamira. Hauchapenge. Aiwa ndapo. Kana mapiritsi haachamo. Ukaona wakupenga kusvika wakumwa mapiritsi. Pane pasina kunaka. Haleluya. Asi hatisi kuti mapiritsi akadii? Akaisha. Asi uyu ndamurapa kuti aite normal. Teni. Ndozvo zvandakatumwa nani? Namwari. Ndiri kutenda Mwari handizive kuti Tenzi Michael ndingavatende sei. Ndikutenda Mwari handizive Tenzi Michael ndingavatende sei. Jambwa randanga ndinaro raityisa. Jambwa randakanga ndinaro raityisa. Ndaiva nomunyama waityisa waishamisa. Ndaiva nomunyama waityisa waishamisa. Ndainongedzerwa uroyi. Ndainongedzerwa uroyi. Asi Tenzi Michael ndakazouya pano. Kasi Tenzi Michael ndakazouya pano. Vakandiongorora vakandibatisa vakadziparadza nezita raJesu. Vakadziparadza nezita raJesu. Kutenda handizive kuti ndingatende sei. Ndiri kutenda handizive ndingatende sei. Chakazondifadza chinhu chimwe chete. Chakazondifadza chinhu chimwe chete. Mwana wangu andakadaidza mukati mezuva iroro tiri mukati medzinza. Mwana wangu andakadaidza mukati mezuva iroro tiri mukati medzinza. Nhasi dzinza iroro ndinaro pano. Nhasi dzinza iroro ndinaro pano. Akatopinduka akunamata. Akatopinduka ave kunamata. Musangano iro rino. Musangano iro rino. Zvakari pano here? Ayo chani zviri kupiko? Uya mai vari kufara ke? Ndiri kufara nokupembera vanhu vaMwari. Ndiri kufara nokupembera vanhu vaMwari. Ee, Mwari akandipa vakomana vanoita 4. Mwari akandipa vakomana vanoita 4. Mwari akandipa vasikana vanoita 4. Mwari akandipa vasikana vanoita 4. Vese madzisaimba. Vese vane dzimba. Asi ndainongedzerwa jambwa rokunzi muroyi. Asi ndainongedzerwa jambwa rokunzi muroyi. Ndakashaya kuti uroyi hwacho ha ndinotenda. Ah, ndinotenda. Ndakabata tsvimbo yatenzi vakanditi mhanya mutenderere mutikatatu. Tsvimbo yatenzi vakanditi mhanya mutenderere mutikatatu. Paitwa choto ichi chaitwa zvoto. Paitwa choto ichi chaitwa zvoto. Vakandidaidza akati kana musina mari kweretai huyai ndaiva pano. Nanhasi ndadzokera musha. Ndiri pano nedzinza rangu. Amen. Haleluya. Mwana wangu kutaura nezvake ndiakanhongwa parusaka pamabhini apa pairasirwa marara. Mwana wati kutaura nezvake ndiye akanhongwa parusaka pamabhini pairasirwa marara. Ari mukadhibhokisi. Ari mukadhibhokisi. Akatombonyorwa sudden death ipapo. Akatombonyorerwa sudden death ipapo. Ndakabva ndauya naye pano. Asingagoni kuchema. Asingagone kuchema. Tenzi Michael. Tenzi Michael. Vana zvizhinji zvavakangoita vakati mwana uyu achava neupenyu nekusingaperi. Tenzi Michael vakati mwana uyu achava neupenyu nekusingaperi. Aita mwana iyeye rambai makashinga. Vakatiti muchaona zvichaita mwana iyeye rambai makashinga. Mwana akuruka nendege. Ndiye mwana akubhururuka nendege. Aita up and down nenyika. Achiita up and down nenyika. Ane 10 years chete. Ane 10 years chete. Kasi akutokwira ndege kasingaperi. Kasi akutokwira ndege kasingaperi. Ezvino akuda kuenda kuChina. Ndoda kutenda zvandakaitirwa nemweya mutsvene musi weSande. Ndinoda kutendawo zvandakaitirwa nemweya mutsvene musi weSande. Mwana wangu panapa akauya akanyarara uyu. Mwana wangu panapa akauya akanyarara uyu. Asi akazobva pano akufamba. Asi akazobva pano akufamba. Mangwana acho manje akafuma achitoenda kuchikoro. Mangwana acho manje akafuma achitoenda kuchikoro. Saka ndoda kungotendawo. Ah, musikana uyu tiri neighbor. Ah, musikana uyu tiri vavakidzani naye. Saka akadonha pachibhorani. Adonha pachibhorani ndokubva anyarara kuti zii. Saka ndakadeedzwa nemwana wavo mudiki. Ndadeedzwa nemwana wavo mudiki ndokubva ndamhanya kunze kwegeti. Ndamhanya kunze kwegeti ndopandakaona akatakurwa nevamwewo. Saka ndasvika ndobva azopinda mumba. Apinda mumba ndobva ndati ano atimbotsvagai sauti nemari manake. Ndopatakapinda naye mumba, apinda mumba ndopatakamukwiza kwiza sauti. Ndobva taona mwana hapana kana zvekuti kana kumatsoka dzake dzanzi dzatotumwa. Maoko ake aya achada zvekuti panapa anga asatokwanisa kutoona dumbu kuti achifema. Angoita zvinoita kudziya. Kuti mwana anga asafeme. Muri kuti mwana anga asafeme. Muri kuti anga atonhora makumbo nemaoko. Ndoda kutenda Mwari. Ndakauya pano ndichirwara makumbo. Ndichitsva ndichibayiwa ndisingagone kana kuita chinhu. Ndichichema zvainzwikwa nemunhu wose. Kasi nhasi ndiri pano. Ndiri kufara. Handicheme ndakapora. Ndinotenda Tenzi Michael nekundiponesa. Tatenda. Aibatirano. Iyeyo aibatirano. Tibomanye tione tuwe right. Amen. South Africa.